Vakutotanga kuita sekuprofita. Hamusati mamboona mamwe madhara aya anoti kana paku vanhu vakuimba muchechi vakutanga kudanidzira vachitaura. Whether vari kuprofita kana kuti vari kungotaura zviri mubhaibheri kare hatizivi. Asi ndizvozvo zvinoitika. Hiramu wakanga wakaita semuprista wakabata zvinhu izvi kuti ape Dhavhidhi naSoromoni. Muri kuzviona? Asi chaifanirwa kubuda ipapo pane zvinhu zvavapuwa, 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 zvavapuwa naHirami. Paifanirwa kubuda hungwaru. Mwari anoda kuti hungwaru hubude pane shoko ramakapuwa. Vaprista vazhinji vakanga vane shoko iri, vakanga vane mirau iyi, asi vakanga vasina hungwaru pamusoro pazvo. Muri kuzvinzwa? Ndomutsauko wakanga uripo pakati paKristu, paJesu navaprista venguva yake. Vaiziva murayiro seri neseri, asi hungwaru chaihwo chaihwo pakanga pasina. Saka pazvinhu zvose zvatinopiwa navaprista neshoko rose ratinoverenga muBhaibheri, panofanirwa kubuda hungwaru hunobva kwamuri imimi. Hakuna kungoti ndangozi ndiite hungwaru saka ndichava nehungwaru. Aiwa. Kuti zvose zvose zvabuda mukanwa mako hungwaru kwete. Hungwaru hunoenderana nezvakatemwa nezvakatongwa. Eh, ungangogona kutaura nekuti vanhu vakapuhwa zvipo zvakasiyana siyana. Mumwe anenge achigona kutaura napahuro pake apa. Ah! Mumwe haagoni kutaura. Anogara achingodyiwa chete pamadhibheti nekuti haagoni kutaura nyangwe zvake ane zvine zvine musoro kupfuura chi munhu anogona kutaura. Maona manje? Uyu ari kushandisa chipo chake chekungogona kutaura. Uyu manje kuti abatanidze zvinhu zvake azvibudise zvakanyatsoti tsekete tsekete zvakanyatsoti tsetsetse zvinonetsa. Dai akanga ane chipo chekutaura neruzivo rwaakanga anarwo paibuda humwe hungwaru. Uyu anongohwina nohubenzi hwake chete. Vanhu munotozvishungisa time time kuti ah munhu anga achitaura zvine musoro izvo wozoti ah munhu anga achitirasa uyu anga achitiendesa kudoto. Eh, pane vamwe vaprista vanogona kutaura asi havana chiuchenjeri, havana nzwisiso. Mano hazvireve uchenjeri. Ndozvona. Pana mano avaroyi, mano akaipa iwa. Hauzi uchenjeri bo. Uchenjeri hunobva kuna Mwari chete. Mano iwa unozoona kuti akaipa, unozoona kuti hubenzi nokuti zvinenge zvakuvadza vanhu. Maona manje? Mutsauko uripo pakati peuchenjeri hwatinofunga kuti uchenjeri dzimwe nguva kupusa. Dzimwe nguva kutozi kusaziva. Tinongoona seuchenjeri asi hauzi uchenjeri. Nokuti dai vanhu vose vakachenjera vatakaisa pamusoro apa vaitiitira neuchenjeri chaiwo chaiwo dai tigara tiri tatata zvedu tisingashupike tisingacheme nenyaya dzekuti maticha haana kuzobhadharwa tisingacheme nenyaya dzekuti manesi haana kuzobhadharwa tisingacheme nekuti haa zvinhu zvakaoma munyika nyika yose kubva kumusoro kusvika kuzasi hapana nyika isiri kuchema mazuva ano vose vanhu vari kungochema chete vashoma vari kunzwa vakagara zvakanaka Hongu kana tichienda kukereke tinononzwa zvinotaura vaprista vedu. Mazvinzwa? Vanokuintroducira topic funge yandangokuintroducirai nhasi. Asi ndimi munozoenda monotseketudza moga muchiverenga muchibatanidza nekumagwaro kumativi ose. Makaenda kuOld Testament moenda kuNew Testament. Nyangwe maNew Testament akadhivhaidwa. New Testament pane zviverengwa, pane zvinyorwa zvaPauro, pane zvinyorwa zvavamwe vadzidzi. Pane zvinyorwa zvaActs, pane zvinyorwa zvaJesu maGospel. Woenda zvakare kuOld Testament, pane mabhuku aMoses, pane mabhuku avaprofita, pane mabhuku ohungwaru eWisdom. Pane mabhuku avadzoki, vanhu vakadzokera Jerusarema vachibva muhutapwa. Zvakawanda. E, mune muchimboenda muchinotseketudza, muchinotseketudza kuti mubatisise. Ndopamunozoona kuti ah, muprista anga atirasa nhasi. Nyangwe zvake ataura mutemo uyu ataura akazobatanidza ah, takagum munenge magutsirira gutsirira kuti munhu ataura asi mozoona kuti ah, apa apa mm, apa pakuda tusauti mbichana munyu uya wakarebwa namwari kuti hapafanirwi kushaikwa munyu unenge wakudikanwa kunzi apa wakuda sauti apa tingangodya zvinhu zvisina sauti moisa sauti yenyu monyatsoona kuti ai zvinhu zvakamira so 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 manakirwa zvenyu mambo ndoukama hwakanga huna Hiramu navanhu ava. Matanda, mabwe ndozvazvaireva izvi. Zvikanzi iwe unozotipawo zviyo zvemba yangu gore negore. Muri kuona zvakuitika ipapa? Eh. Solomon wakuita kunge anopira kuna Hiramu. Zvikanzi zviyo zvataendesa kuvaprista zviya izvi zvakaita sei? Zvakaita semipiro yaendeswa chi kuna Mwari. Zvinhu zvakanga zvaunzirwa Mwari asi kubva pana Mwari ndopaizoitawo migove yavaprista. Asi zviri kubuda zvichinzi zviyo namafuta. Ko sei vasina kungoisa zvimwe zvinhu zvose zvose zvakawanda? Ngativerengei zvakare. Zvikanzi verse 11 chapter 5 verse 11 ya madzimambo okutanga. Soromoni akapawo Hiramu zviyero zvine zviuru zvamakumi maviri zvezviyo zvezvokudya zvavanhu veimba yake nezviyero zvina makumi maviri zvamafuta akasviniwa. Soromoni akapa Hiramu saizvozvo gore rimwe nerimwe. Jehovha akapa Soromoni kungwara. Zvavo zvati gidye gidye hanti zvanga vachitaura. Tikati Soromoni anga apuwa zvase. Asi pane zviyo zvakasanganiswa namafuta ndopakabuda kungwara. Zvakanga zvatoita sezvinhu zvaidzoserwa kuna Mwari. Semunhu wabatwa nomweya waMwari wakushandisa chi mitemo iya. neshoko raMwari riya. Zvikanzi munhu akangwara. Uchenjeri huya hwaitaurwa naMwari kunzi ndichakupa hwakabuda pazviyo namafuta. Zvikanzi ndiwo mupiro kwandiri wakanyanyokoshesesa naMwari. Zvikanzi waizosanganiswa neincense zvoita sezvinonhuwira zvezviyo zvina mafuta zvopisirwa kwaari ndowakanga uri mugove wake. Zvimwe zvese izvi zvaenda kuna vaprista. Muri kupanzwa? Zvikanzi zvaenda kuna Hirami navanhu vake. Muprista anobatsira kuvaka imba asi zvakutoda Mwari kuti hungwaru huvepo hunovaka imba chaiyo chaiyo. Mupurisa anongouya kuti ah, matanda acho ndaaya maningikiro acho mablocks acho ataveza aya ndaaya. Muri kuona? Zvikanzi akaona kuti ndibatsire kuvaka imba here? Eh, uya ndibatsire. Votanga kuvaka muchivanhu chake. Asi chikudiwa kunzi pabudiswe hungwaru chaihwo hunofarirwa naMwari. Izvi zvakuenderanawo nekuzvipira kwauri kuzviita muzvinhu izvi. Hazvisi zvekungoenda kukereke uchinonzwa uchidzoka kumba. Ndopandakazombobvunza baba kuti muri ana ani imi? Munongofunga kuti kukereke ndokungoenda kunoratidza fashion yenyu kana kungonodzisa mabhenji muchidzoka zvenyu kumba. Ndimi ana ani? Ndokwatinoti kuzvikudza pamberi paMwari nokusatya Mwari.